name is Maureen Chirambagua, Head of Marketing for Tel1. Zvatiri nhasi taunganidza vanhu for grand draw for Talk Safe Win and Experience promotion that we started last year in November, and it was running for 4 months, and it ended end of February. Mafuna kuandisa. Azi gaita chienda. Iyo kapa murume ndikuda ngunyanya kuandira kwa katsu. Sana tsaka murume. Ndotsaka mukatsu. Fuzo kuti. Simuza zvikuya. Bata inzomuze manje. Uzoita manje pana madiodewo. Uda kutanga kupa ndotanga kupa. Always. Atikati to the right. Aiwa. Ladies first, kandi munotaka kuwavhurira door. Awasinyaya. Kuti vapindeka. Bozo kuti. Vakati unozoti fonika chinhu chakakosha. But kana chingwa chipiwe wewe handichi unofanira kuchengetedza zvakanaka. Handina mazavadiwa. Zvinhu zvekuti takupawo pana patukupa nyaya kuti mafaro. But grand draw ndeye vakapinda makwikwi Talk Safe Win and Experience promotion. Handiti iyi yakapera musi wa 28 February chibaba. Right? Mukadzi ari kuombera maoko ari pera pari kuombera maoko ari kuombera maoko amani. Vakadzi varume ari kuombera maoko pera maoko. Mukadzi ari kuombera maoko. Ayo hone varume manje. Mukadzi ari kuombera maoko. Hone varume ari kuombera maoko. Hey. Yakunoko sister. Yakunoko. Ona kunyara manje. Utanga saka achifamba muroad every day. Uchiwagara waziva ndakawanikwa. Haisi nyaya yekuti ndikakupa fono uzofunga kuti pane zvichaitika hapana. Ndakawanikwa kuti hara ndizvibhuya apa. Right. Grand Raid inonzi Talk Safe Win and Experience promotion. Great prize yedu. Anditi tere great prize yedu toda kuinisa ticket remunhu arikufana kuenda ku Italy for 5 nights. For 5 nights plus spending money. Ndio mbunzo wangu unoti
promotion yedu ya nasi yatukita panapa inonzi Talk Safe Win Experience Promotion. ava kwanza chinyazo choka umbotarisa bozi pachirungu panoti zvenge mbichana Talk Safe Win sefa hakuna zvakadaro ngare pasi sefa maya sefa ndaramba inini mombere mokaizika aiwa mdara mombere mokachizika sefa ndaramba sefa ndati ngaatarisa averenge apazadiwa kana usikuziva bvunza ndikudzidzise aniti sefa ndaramba ngarwe pasi simuzawarekozi foni yaramba aripere momwe zvake varume vari kupigona ndilo varume verini varume muri kupi varume zvaundisa vangu varume ini ndambomira vangomira waiwewe ndainini asi mabhebha achakundirasisa aunoziva chimanje apa kuti sefa anditi pakuti sefa zvinge zvaita manje anditi anonzi anditi rekachiwa woirengaka une magirazi akandikupe magirazi edi zvimwe yacho zvendaunyaso kuzomwa anditi right tinoti makorokoto amhlope kune munhu akapinda mutalk safe win and experience promotion yekuenda kuItaly anonzi iye anditi nyatsoteresai ane zita rekuti Augustine Madimutsa adresi yake anogara pa New Marlborough ID number yake inoti iyo 63-648-634-X49 aliti akasiya email yake ilipo panapa zvakare aditi but ndati zita rake richadzakuridza zvakare achafonirwa tati timuanaunza chii anditi anonzi Augustine Madimutsa 1961 New Marlborough ID number yake ichiti 63-648-634-X49 makorokoti maoko amadziri anzaita chake wamarume agona awina wanditi right chimama anditi anzi mukoma wangu ani redhouse anditi dati munonge 2 ma-entry forms anditi achawina ma-laptop 2 anditi alright nemunhu 1 achawina phone uvinyazobatisa mafoni edu angatiti ma-cordless aya because pa-verification process yedu kune vanga vakatadza kunyora saka kwaita mamwe ma-entries achatopinda anditi saka izvezvi endai pamberi apo chena mubatsirei simudza ruoko enda pasaidi mwana enda pasaidi kana mwana wahwina sofisiki yako enda ako pana mama anditi zvako zvaita right mukoma wangu ruoko mukati jamba unoziva sitimazi jamba face 2 ma press ups Anthony 1 Anthony 2 rekupesera 3 rekupesera rekupesera risine mumbere maoko anofana kushanda aniti taisine azikanda ngimangani mukomana we ari kuziva nhonga yakoma nhonga anzita fast 1 inazvida kupedza nguva ndombotsvaka ariperekadza muchomudzaroomukadzi ada kuhwina foni inazvida kuzokuda kutainyaya kuti anyaya sure anditapiwa 15 minutes kuti mafoni ainde ini andimochinjana iwo chimboendawo kuvarume no problem ndikuwakazi inazvinonokewa ndizvere ndikuchenonokewa andi ndikopangufoni kuti mwana like amazadiwa akanakira kanditi ini hangu datara chikwa namazana angu akadiwa anditi unokuziva mimi kwakati mira unawo
anopfeka zvakapfeka namuri vana magrazi ndinomafarira magrazi ekunoko fata simudza magrazi ashira vakomanere varume vacho maoko musana tsanganiso maoko tsane aize mata ona gani aona anapfeka magrazi wega warwazenawe ona ushago warumwe zvai master zvai avavo imi mamuuya wani ndakakupai handiti inzwemuzi chimama ikuda zvese zvela chimama ndati nini tarisai kubva pakona apa handiti ndakati pese pakanyorwa pesa apapa ndipo pane mubvunzo wenyu maverenga here ndaverenga mavanzwa vati chii ndauya kuberuka tarisai ukuku handiti mandisa ndiani misisi yangu misi magrazi chikati handiti magrazi afana kushurira ndi magrazi ari pauri handiti be proud of yourself magrazi afana kungodiwa ndopisa magrazi paugeza ndipakurara chete handiti right magrazi mesi handiti ndati nini tasakubva pakona apo mukati muno muchete kusvika pakona apa andipa nemubvunzo nhasi niti grand draw yetalk safe with an experience promotion handiti pawina malaptop pawina macordless headset pawina zvakare ingave chii hanzi tiketi sacho hanzi nguva dzokumasana sine mukomo wangu arapo right sisi wangu sepedza nguva nemi promotion yakapera rini ndiwaudzira ina handirege kupa wakaudzira kuri pasi ndingopa kana iriyo good answer ndati yakapera musi wani yakapera musi 28 March adoti ida kuvasa vanoudzira ndikisaudzire munhu kana atadza mukana wako kuhwina iwewe handiti kana atadza mukana wako kuhwina pari manje wakadazo 28 anobva kuti okay ndiyo indinomupa handichije question pari tine vhura inoti kune matombo mangano hanzi kune matombo soudza mari kuza chivhura vhura choni rokoyo wakanoti ndauya kubasa kana muchiti ndine tonosota zvangu Papi, hey, arikunetaka pane vazomhanya vakauya vakati 28 wemwedzi upi 28 wemwedzi upi ataura here majaji ndizvo izvi 28 wemwedzi upi right 28 March ndizvo here hamusimutanipa problem here kutendero kwemini zvazvo here chisangu chepinza majaji February saka 13 ini ndida kunzwa ndede kuti hatikuna zvine problem kana mati toti wadzike toyadzikisa sekuda kwenu aiwe muchachivengesa kune vanhu mima yeyiamudzika iri pamberi ndetikwatizomwasane zvakanyanyisa vakomana here right mira wakadaro panarikuya chinhu chavavo zvakamira sei consolation prize consolation handisisina consolation na selfie stick nefoni ndizvo here majaji wait pane vari kuti havasi kuwirirana nazvo kana muripo tudze maoko kana muri kuti zvataita isi hazvirizvo maoko mudenga toni kona kuti ndizvo kuva mwa kuti chii ndika mwasisumudzaka atamozvauri kumwa dzamwaa kuti chii tete sei timupe waende nayo kumba kwavo mumbe makachidzika rwapasi rwapasi dzikanayo hanzi tikupe
ne wano. Wakajaura nese. Kizere. Andika sitesega na kitaura. Indibori kwa data. Naomba na sisi. Data. Right, sister Mawina hapa makorokoto. Ndiani watu kutaura naye hapa. Mawina ere mchiza watu naso mchawina. Aiwa ndazitarisira. Andi sakachicha Mawina naso. Ndawina sio last yangu. Andi mami ne phone ere. Saka mane tu. Akumana ingazvenyu makorokoto. Tamunogara kupi nini? Tamuda kuti chii kune vamwe vanhu nezvetero 1 zvaitika panapa. Tinoti vanhu vachiti ngave nemakonzesio and ndiyo ine inoti iri so fast it is very efficient kushandisa pamabroadband edu. Handitika. Aiwa tinoshanda zvikuru kwazvo makorokoto. Thank you so much. Ibate manje mabaka. Right, timu yangu chako kwa mtaanza mstage ya nje. Kama na kwa one the real flex style. Ndio kama unaona ndio jao wewe mdenga ila tuna mawasiku. Yes. Right, in the meantime DJ. Big man. Ndio maana ngoku dikira mchimanya kwa nguripo. Lion. Ndio kama chaya baba.
moves. Mark round moves. Yeah. Right, let's go, Marco. It'll be time. Yo, Maoko na right na temere Maoko. Right, thank you la. And you know the reflector. And you know mega. This was an end of year promotion where we're just rewarding and appreciating our customers to say thank you for being part of the Tel One family. So we value you and we want every year at the end of the year to give you an opportunity to win lots of exciting prizes. And what was the kind of prizes you were giving today? Okay, the most exciting prize was the trip to Italy for a very special person who gets an opportunity to actually travel to go to Italy. It also comes with spending money, which is quite good given the environment and the economy. How long is the winner going to stay in Italy? He's actually going to be there for 5 nights. Yes, so it's going to be like a week, which is a good time for you to just enjoy and experience. The response was really enormous, a massive response from all of our customers who are excited. Not only were we giving away the prize for Italy, we also had every month, we had a lucky person also getting an opportunity to go to Victoria Falls. So for 3 people who actually went to Victoria Falls, we had 150 laptops, 150 cordless devices, lots of exciting prizes as well as tablets for everyone to win. Does it end here? No, definitely not. This was the 2016 promotion, but we are promising our customers a lot of exciting new products, new innovations coming from Tel One as we get into 2017. And another exciting promotion in 2017. Amongst your products, which one is the hot one right now? The hot one right now is fiber, our fiber to the home package. We're rolling out fiber in the country, and we are promising our customers a brilliant product. It only comes with $23 for 20 gig, which is the best offer in town. We also have customers who would be potential customers that will be watching this program from abroad. What would you want to say to them, especially those that have got houses that are scattered around the country because they are now used to Wi-Fi and broadband facilities? What is your message to them? My message to them is definitely, if you've got relatives who are staying in these homes, please assist them so that we also are up to date like you guys. We want to have internet connection for everyone in every home in Zimbabwe. And sometimes people don't realize that we do need internet, fixed internet in your home, and it's an opportunity for you to share the word and to actually pay for them. Yeah. Any other information that you want to say to would-be potential customers? We know you've been appreciating the customers for Tel One, but those that are not yet in your database, what message do you have for them? I think what I want to say, I think there's always been a confusion where people just think we offer ADSL. At Tel One, we've got both ADSL and fiber connection to the home. So in terms of solution, broadband solution that works for you for your home. So try it. Thank you so much. Thank you.